Right, muri Zimbabwe, sekutaura kwandamboita ndikati nini, tiri kufamba stage by stage, izvozvi ndofunga maona, tine huku, pane matoki, pane hanga, pane zvakasiyana siyana, mukutarisa kwandaita ndaona futi zvakare, mutorine dzimwe nhiyo dziri kutorerwa, dziri kutokura. Saka regai tinzwe kuti wanombozvigona sei baba, muri kumbozvifambisa sei mimi? Zvimwe zvinhu zvacho ka ndo inonzi passion. Chinochichida chinoita chete. Saka nyaya iri panapa ndeyekuti maona paya pendarewera kuti zvinhu zvizvi ndaizvichengeta kubvira zvingori 1 zo multiplier zvega. Hapana chendakatenga chakawanda. Zvese zvakazvarirwa panapa. Ndichitanga zviri 2 kana kuti 1. Saka zvamunoona panapa ndezvokuti zvinonga tinowirirana. Tawirirana izvo zvakabva zvachizowiriranawo pachezvazvo. They live harmoniously. Mukanyatsa kuzvitarisisa kune vanoita nezvemhuka mumapurazi vanotaura kuti hazvigarisani bahanga nehuku nemadhakisi hazvigarisani, zvinoringa zvichijoborana. Asi ndechitarisa panapa muri kuona zvese zviri kudini, zviri kuwirirana. Saka imimi makazviita sei kuti zviwirirane? Pane training yamakazviita here kana kuti makazvifambisa sei? In nature kana zvinhu zvikatanga zvichigarisana zvese pamwe chete, newe wacho uchiratidzawo kuti zvinofanirwa kugara pamwe chete sezvazviri zvinoita. Zvamunoona izvi, imbwa iyi inotodyirwa nhunzi. Munoziva nhunzi, pane nhunzi dziya dzinoruma imbwa dziya. Imbwa huku dzinotoita basa rekutodzidyira. Kudya kutokwira pamusoro pembwa yotodya. Imbwa isingatsamwe. Imbwa yechidya, huku hadziendi kunodyira imbwa chikafu. Dzonga dzinoziva kuti ishe yake hachisi chedu ichi. Huku imbwa hadziyewi disturba hukuwo dzichidya. Saka zvakura isymbiosis, zvinoraramirana. Aiwa, tinotenda zvikuru. Saka pahuku apa ndo dzandambotaura dziya kuti wanenge wachidzida huku munodzitengesa. Huku ndinotengesa. Munoona manje mutauni muno muvanhu road runner anoti anonaka kuvhura mabroilers. Tiri kutaura nezve 6 weeks kuti broiler rimachuwe. Tobva tataura nezve 6 months kuti road runner rimachuwe. Saka ipapo tutaura kugadzirwa kwenyama yakanaka. Saka zvoreva kuti pahuku apa road runner anodikanwa strict, kutongoti vanhu havagoni kumachengeta akawanda. Asi inini dai ndaiwana nzvimbo ndinomuudza kuti ndaikwanisa kuchengeta kana road runner anosvika more than 1000. Nekuti ndakaona kubva ndichitanga ne1 kusvikira pane dzandinadzo dzese idzidzidzi, ndine mukana wekuti ndinokwanisa kuchengeta dzakawandisa. Aiwa, ndinotenda zvikuru. Saka tiripo paningirikini pahuku apapa, pane dambudziko here ramuri kusangana naro pano? Kana kuti chikafu munoita sei? Ndaona pane madhagisi anofarira zvimwe zvikafu zviya zvemvura chichinyi, pane challenge here yamuri kusangana nayo apa? Nyaya yespace, ndodzoka panyaya yespace ndo dambudziko. Chikafu chandinowana inini, ndine ukama hwakanaka nemaneighbors angu nevamwe vanhu vanotobva kune dzimwe nzvimbo. Kune vanobika sadza. Tiri padhuze nepaflea market. Kune vanobika sadza. Sadza ranonga rasara rese vanouya vondipa. Rudoka. Inini ndikazofarisawo umwe musi ndoti mazai awa, torai mazai awa ndoapawo crate yemazai hombonodya. Kugarisana zvakanaka nevamwe. Vema next door pakaitikawo ndikaona kuti panonga paita waenza apa. Ndobva ndangotiwo oika huku akaka chimbonzwaiwo kuti kanonaka sei newaenzi wenyu kugarisana kavo, kuitira kuti huku yangu ikazopoya ikaenda kunext door havarwadzikani nazvo kuti huku iyi is now a nuisance to me. Vanoitora vototi huku yauya kunoku votoidzorera ivo pachezvavo. Zvinoreva kuti project inoyi ndeyawo futi, nokuti vanobenefita kubva kwairi. Manowa ehuku ese ava tinovapawo ichiitawo magadheni avo.
aiwa chinhu chakanaka ichokwadi. Tiri ipapo ndichiuya panapa pane ndanzwa kuti munotaura nembwa, munembwa inokuteerera zvekuti munototaura sekunge muri kutaura nemunhu chaiye. Zvamunoona iyo ifamily member. Okay. Handigoni kugara ndisitori naimbwa iyoyo. Yakazvarirwa pano. Ndikainecha kubva iri papi diki diki svikira isvike payari. Okay. Iripo anonzi Skippy. Saka ndingamboonawo zvamunoita naSkippy muchimbotaura naye tichimboona kuti mune communication yenyu yakamira sei naSkippy. Alright. Skippy izvozvi zvikuru kupisa. Saka kwechipisa anondomufarira kugara munotonhorera. Ndinomudaidza kamwe, handimudaidzi kawiri. Alright. Timuzive kuti family member. Mwanakazi John. Anobva atongouya kuti mama uchibva atouya haikona kumirira kudaidzwa ka20. Alright. Mukaona mwana adaro inini wakuda shamu. Alright. Saka Skippy haadaro. Skippy uya pano ndakumudaidza Skippy ndadaidza ndati Skippy uya pano muchamuona Skippy achifamba achiuya. Skippy uyo Skippy wakuuya. Skippy uya wagara apa. Gara pasi Skippy. Uyo Skippy wagara pasi. Right. Skippy, ona panapa ndine waenzawo. Wambowaona erawo. Chimbomhoresa waenzawo. Mhoresa Skippy, mhoresa waenza. Amhorese toni. Mhoresa awawo. Skippy, mhoresa muenzi. Uyo Skippy wamhoresa muenzi. Ndimhoresawo Skippy. Skippy ndimhoresawo inini. Inini handitodawo mhoreswa neuyu, ndodawo mhoreswa neuyu. Chinja ruoko ndimhorese neuyu. Itatoni Skippy, ndimhoresawo neuyu. Itakani Skippy. Uri kutsva nezuva, ndimhoresawo neuyu. Good, ndimhorese toni. Skippy ndimhorese. Alright, hazvina hazvo kuipa. Ko kambo ndipowo hagi Skippy, ndipowo hagi. Good, ndipowo hagi. Simukawo ndipe hagi. Good. Wamona Skippy wandipa hagi. Chidzika hako Skippy. Hey. Skippy chenda uende kwawanga wakagara kunotonhorera. Chenda hako. Famba uende Skippy. Chenda unogara huko. Skippy wakwenda. Enda hako. Enda unogara huko. Dzoka pano Skippy. Anoteerera. Nekuti mwabva wambomudaidza. Uya ugare padhuze neni. Gara pasi. Uyo wagara pasi Skippy. Skippy uya ugare apa padhuze futi apa. Uyo wagara Skippy. Skippy anozwa shona. Kutadza hake kutaura. Asi anozwa shona. Asi anaomba kuti chenda ka Skippy. Skippy anaomba kuti chenda kaini. Anawo kuti enda uya kuno. Ndinozwa kuti chenda uya ugare pasi. Alright. Mamona Skippy. Chenda hako Skippy waita basa. Chenda unogara huko. Kwanga uri. Hey, kutoenda kwakuita Skippy. Kutoenda Skippy. Akomana. Right. Ngatidzokei ipapa. Makazviita sei kuti muite communication nembwa ichikuteerera ndimhoresei ndipe hagi mhoresa wayeni waisingaziwe makazviita sei apa? Ndinotora muBhayibheri zvinonzi izvo munhu akapiwa simba rekukontrola zvipuka zvese. Alright. Takafananidzwa naMwari. Tikapiwa masimba acho naMwari. Kungoti tisingadi kumashandisa vamwe basi nini muri kuona sort of ka Eden. Mugariro wendinoita panapa nezvipfuyo zvangu zvese. Ndizvozvo chaizvo. Zvangofanana nekuti ndiri muEden. Asi daenda kukana purazi. Robva raanza kuita Eden chairo purazi iroro. Saka imi chishuwo chenyu ndichakuti muwanewo plot, muwanewo pekuitira zvinhu zvenyu pakasununguka. Ndo chishuwo changu ichocho. Right. Ende paplot ipapapo panonga pachizo within a period ndingangoti 2 years to 3 years. Ndinonga ndakuto patoone masignals ekuti tarisai kuplot ko pane zviri kuitika. Munyika mese kwete zvenzvimbo diki. Zvokutozikanwa nyika yese. Aiwa, zviri kuoneka kuti brain dzenyu hadzina kumira zvakanaka. Mune muono kumberi chaiko. Right, ndoda kuti takugumisira. Pane here mashoko amuri kuda kutaura muri yeZimbabwe kana vari kukuona yekugumisira asati tabva panapa? Ya, zvendinokutaurirai hama dzangu ndezvekuti tine mukana semaZimbabwenzi. Tine nyasha hationi chatinacho mumaoko dzimwe nguva. MuZimbabwe munomu tine rusununguko. Freedom. Right.
kune vamweni vari kuswera vachimhanya nepfuti dzichirira. Isusu tine freedom. Ngatisagare. Munoona mukoma wangu tikadai so. Jini uyu. Ndobva ndadai so. Muri ndaveka jini. Ndobva ndaisa maoko muhomwe yejini. Ndobva ndadini? Magara. Ndagarira chi? Maoko acho. Ungawana here pane chaungaita here wakadai so? Hapana chaunobata. Abudi maoko mujini wakamagarira. Abudi. Saka zvinofanira kuti urarame, shandisa maoko ako. Ndizvozvo. Iwewe usamirira kungopiwa kana kungoshama senyana reshiri rechingomedza. Usina chauri kuita iwe pachezvako. Ndizvozvo. Tsvaga project yaunoita inoraramisa iwe nemhuri yako first. Wararama iwe nemhuri yako, waakuchichizviwandudza, waakurarama iwe necommunity yako. Wabva pakurarama iwe necommunity yako wozviwandudza, waakurarama iwe nenyika yako. Ndizvozvo. Ndo zvacho atidi vanhu vanoita tumaprojects tunoti twakati finyinyi, tunowakipa busy but poor. Ndizvozvo. Aiwa ndikukunzwa. Aiwa tinotenda zvikuru. Right, inini chekugumisira ndakusimuka zvangu kubva panapa. Ndaona paine mafiriji chinyi zvakamira sei pamafiriji? Munotengesa mafiriji here, munoripeya here, munoita sei nemafiriji andaona akawanda panapa? Mukoma wangu nyaya iripo ndeyekuti ini profession yangu ndakaita refrigeration and air conditioning. So pamutare Polytechnical College. Saka ndine class 1 in refrigeration and air conditioning. Nditoriwo ka technician zvinondiona panapa. Izvi passion ndezve muEden izvi. Asi remaoko basa randaka rompera ku college. Ndiri kugadzira mafiriji. Ndo rendakaizwa nurtured ndikawana class yangu ndizototi ndinokwanisa kugadzirira chero chipi chinoti fridge kuti chiite. Ndira kuma cold room, kuma mortuaries. Mortuaries muyame tichitomubvisa zvitunha tichitogadzira. Ndizvozvo boss, kune mafiriji ka. Kune mafiriji. Right. Tiri ipapo wanenge wakuda manje kukubata indoda kuti mudzokorodze zvakare namba dzenyu because ipapa patone wamwe wakangochengeta mafiriji warototi afiriji ndakuda kutondorasa. Namba dzangu dzero nhare dzinoti 0777 96 2959. Dzimwe dzacho 0778 177082. Mukandibata ipapo. Mukangondifonera ndinongouya togadzirira kumba kwenyiko koko futi. Yazonyanya kunetsa ndopaya petinoti kana murwere arwarisa unoenda kupi kwachiremba undopiwa mubhedha. Ndobva ndachingomutora ndochingotiwo ino ndiri kuona huku dzangu uko ndechigadzira firiji yacho. Asi chishuwo changu pamafiriji apo ndechekuti ningoti zvino hazvisati zvanyatsa kugadzikana munyika medu. Mune kamwe kadambudziko aka ketinotaura nenyaya yekuti nyika yedu iri under masanctions kunyanya. Saka zvino upenyu hwedu isusu matechnicians wakauma. Hatiwani zvino zvetinofanirwa kuwana unless takutobuda muno kuti takunoshandira kunze. Hatidi kusiyana nezvipuka zvedu hatidi kusiyana nanaskipi kawo. Toda kunga tiri pamwe chete nawo. Ndizvozvo. Aiwa. Saka tunonyoda kushandira pano. Dai ndaiwanawo futi kana workshop. Because nzvimbo maground akudhura. Ndizvozvo ichokwadi. Saka nyaya iripo ndeyekuti tikawanawo mekushandira makanaka. Zvokutiwo tongatonyatsa kuti tiri kuita mafiriji edu panapa zviri handi kuda kwedu bakuitira mudzimba. Ichokwadi. Totodawo maworkshops. Ndizvozvo. Aiwa tinotenda zvikuru mhuri yeZimbabwe. Ndewa Chikoti ndizvo? Chikonzo. Right, ndewa Chikonzo wenenge ndiri kutaura nawo muma avenue tiri mu ward 2 mamutare kusakubva. Ndofunga maona kubva kutsuro tikasvika kumbwa wani murume anogara mamutare anotaura nembwa wachiwirirana uya kunoenda uko pane zvawatosiya wanotoituma kuti enda uchere mvura ichitouya nayo. Saka aiwa tinotenda vanoda kuvabata munovabata panhamba idzodzo. Tinovimba kuti ticharamba tichiita hurukuro navo tichinzwa kuti izvozvi wabva apa wachifamba nemaproject awo. Thank you very much. Zita ndinonzi DJ T1 muchioneka zvenyu wateereri.
Ndinotenda wateereri, ndinotenda kuti dai mao tashanda pamwe chete kuti nyika yedu iende mberi, zvino zvedu zvitinakire, mhuri yedu irarame, tisagarira maoko asi tishandise maoko etakapiwa kuti tibudise zvino zvakawanda kubva mati tiri maassets enyika. Muzviziva kuti umwe naumwe iasset yenyika, tine mandate yekushandira nyika yedu yetinozoti nyika inozi yakapfuma ka business kadiki kaunonga uchiita kako ndo kanotowedzera pakupfuma kwenyika. Chokwadi. Kugara kwakaita kunowedzera urombo munyika. Ndatenda hangu. Thank you very much.